Hello, Soul Food community. Hello, Soul Food community. Hello, Soul Food community. Hello, queens and kings. Welcome back to the show with myself, Ronewa. King is risen. Okosibo no pata. Hunera turaone. Nichibona vichirari shango. Isongo manga. Isongo chu. Isongo chenua. Like mtu wanga ngomudzura nandara, so riatori mufide nga zvitu zvine comes, it's not zviliwa zva flesh. So music it's just a wave ine yava comes ichikarani ine, like when it's received nga mtu wanga ngomu wava kufide. Music uri wakuperekedzwa nanga maifyani chimwe chifhinga ava atutuwedzo, chimwe chifhinga ava au kuvatedza, chimwe chifhinga ava au kutadza. Fly away. Gidimero kume you the one. Is it real? You run like this, but it cannot come. So ndikwambore umuredza utongo kwa puku ndibadzimu bakozamu abedza shangore. Don't worry. Matupu akoite yao marwadze dzi covid matongu bathu bakoso mutuko soko watuwa. Don't cry. We will fly away. Kaili shango la matubo. Ralisia, it's not permanent. Bokotsibo no tuwa. We will fly away and go to the place of calmness, a place of comfort. Apa shanguri chimwe chipinga muroi ela chipumura watodya chimwe chipinga muroi uvaitori na zvikunu zvirozvo vasongobva apa atibona vatobva vanyakuti vazovoreurwa mini vafunobva vakuroverwa mini vakono uwana uri vafuna uri apa chimwe chipinga uhurai you grow from a challenge. You defeat a challenge, you grow. Even as unaka class, before you go to standard 12, grade 12, nifuna mwana mulingo ni mindela trouble. That's a challenge. Nazwino you can't grow spiritually usina muroi. Wani kuza. Hone zvimwe ndizvipio zvinogutisa vathu vaise panda nouchironga makwenzi. Tava nditsvime ndange ndishura pukati wira mifuluru na mikosi yavaroi nda